Hey baby nditerera usangoti unondida, nditore kumusoro, nditore kwese kwese, rudo runotapira asi ndoda uchenjeri. Things tekuwana kuitisa chiroto, usiku ne Netflix muisate chiroto, usiku ne Netflix ndoda nyaya dzakanaka, Amazon Prime mafirimu chero nguva, YouTube manzwi nditendere kuongorora, Spotify mimanzi ngatirambe tichinzwa, Google kutsvaga nditore nekukurumidza, Apple mararamiro nguva dzigare, Microsoft maturusi pamwe chete, Adobe uchokwadi gadzira rudo, Adobe uchokwadi gadzira rudo. Nyika yemeta ndisangane nevanhu, WhatsApp kukukurukura usandisiye, Instagram mafupi ndipe moyo wako, Snapchat nevedzano ngatirege kuputsika, chama muchezu miri kure kuchengetedza kwemifananidzo, Canva rudo gadzira hope dzangu, PayPal chiweto sunga zvirongwa, mota yeTesla nditore kure, Uber kufamba usiku nezuva, Airbnb rudo amboperi, Google Maps nditungamire kwauri, nokukurumidza kweIntel pasina kunonoka, zvikwangwani zveSamsung zvakajeka, Dell laptop pasauye mutambo, HP Simba zuva rimwe nerimwe, chinzwa rudo usakangana mudzi, acho Oldcom kune uwandu hwakanaka, pasina kupinda zvinyorwa maki anoyerera, chitemedzo chezvitwa tekinoloji ngatirarame. Aya ndiwo mafambisiro angu, kwete chete zvekuratidzira rudo tekinoloji, pamwe chete tinopenya, nditore ipasi rese zvese uchenjeri nemi pamwe neunyanzi, upenyu hwazaru.